Usazoda kumanikidzira, usazoda kumanikidzira rudo, usazoda kumanikidzira nekuti panodiwa uchaona wega. Usazoda kumanikidzira rudo, usazoda kumanikidzira, usazoda kumanikidzira rudo nekuti panodiwa unoona wega. Kana Jesu akatengeswa nevamwe vake vaitogarawo futi vachimusimbisa, munhu muvenga munhu kunyangwe wako anokusimbisa. Usazoda kumanikidzira, usazoda kumanikidzira rudo, usambode kumanikidzira rudo nekuti pauchadiwa unoona wega. Nozvakuti rudo cheko cheko kana kuti inonzi true love cheche haidi zvekufoseredza force matters. So iwe kwasingotodiwa unotoona wega kuti apa ndinodiwa nemafake smell dzemwe unoona vachikusekera like vari kukuda. So izvokwana kuda kutokuwachiso. Some of the people they come in our lives daily, I think vanenge vachida kungotokukwapa kuda kuona kuti how you damn you are, kuti wakamira sei wewe. After that obva wafamba newe, wabva wapedza newe, wabva kuita manje handisi kubatika, hausi kundibata status rangu, hausi kundibata level rangu, ende hausi kuziva ndiri kufunga ichi. I am the ego my man. Saka usazoda kumanikidzira rudo nekuti panodiwa unoona wega. Usazoda kumanikidzira rudo. Wakabata ipapo pachikila tichakabata ipapo chachazvoona kuti true love chaichaika panze hapana iwe. Alright, inda paSpotify keyo, inda ipapo pobva watsvaka ngoma yeEminent Domain yakanzi panze hapana ruda. Yeah, panze hapana ruda. 1 2 3 vese 1 2 vese 1 2 mese 4 3 mese 5 6 panze hapana ruda. Kunza kuna rude. Bitches a bum. Bitches a bum. Bitches are like a bomb. Bitches are like a boom. Bitches smell when they see the foundation of the power. Yeah. Aiwa handisi kunemera. Kanditi nini? Mabitches ese anobva asekerera the moment anotanga kuona power. Foundation yepower. Ansira kuti bhawa ripi richavakwa richandopera mumahure aripo. Aiwa vari kungofarira kungoti there is another one guy ari kudini ari kupromota work yedu. Otherwise throughout the world everybody is a bitch is bum bum, bitches bum bum, well my beats. Boyerapo iyo tsara zotamba ke rudo haruko panze apa. So don't waste our time guys, nokuti totoona zvinhu zvakatodzvanya wapobata manje. Saka right now tiri kuti isizo rudo, there is no love at all in this world. So what the hell that we're supposed to do, guys? Keep concentrate, love yourself before you die, love yourself more than another one. So kuzvida ndo the most important in this world. While is haumbozozvi no fake love yaungambozvipa iwewe, unenge uchitozvida for real awaibata manje. And no one is important than you. Me am important more than wapobata manje. Saka kuzvida that is the best. Usazoda kumanikidzira rudo nekuti panodiwa unoona wega.